Yes, it's the return of the comic pastor on the monthly comic awards. Yes, tadzoka chimufundisi. Right, ndinoda kungotenda. Chitanga nditenge nekutenda vakachenesa mufundisi veZanox men. Right, ndinoda kutanga nekuvatenda ivavo because ndine vanhu vakawanda vandinoda kungoti tende ndichimhanya nenguva. Right, Zanox men ndinoda kuvatenda. Vakati mufundisi aiwa zvendai munoudza vanhu kuti masuti evarume nebhutsu. Iyi shop specifically deals nevarume. Bhutsu dzechirume, masuti echirume, mabhachi echirume, nyangwe utku kuriko karipiko kanhu kangu karuku keyelo ikaka kanowanika imomo. Saka endai munozvionera paZanox men. Unongoti fambe na George Silundika wobva wanopfuura Herald House uchiramba wakatarisa kuleft kwako uchaona paRegal House. Ipapo pane kamall karipo, shop iri panumber 1 ipapo yakanyorwa neyelo kuti Zanox men. Ndio shop yakachenesa mufundisi. Ndobva ndatenda zvakare Doc Vikela kwedu ukati muti Doc Vikela anonzi Dark Vikela kubara mutema zvakanga akandibatirawo mwedzi wapera achiti aiwa mufundisi wangu akarwa naSkimbo aingotambawo zvake wotoona bepa rotonyora ati comic pastor in a blow fight naSkimbo. No, handina kumborwa naSkimbo baini, handingarwi. I'm an award winning comedian. Skimbo is a foot-licking comedian. Saka, there's a difference. Please know the difference between these two comedians. The comic pastor is an award-winning, and Skimbo is a foot-licking. Right, it's a weird now. Munomirira mwedzi nemwedzi. Ma monthly comic awards. Tichiti tukuzona mama kamirira. Right, tichatangania tinotiyo new deep sensation. Category. The new deep sensation category. Tutaura zvinhu zvakanga zvisingamboitiki kumashure, maybe before pasati paenda mudhara uya maybe zvinhu zvakanga zvisingangoitiki tinoziziva muno muZimbabwe kuti nyaya dzakadai dzisingaitiki. New deep sensation umu our nominee number 1 is none other than Papa Prophet. Yazikana na Papa inini ndasecure seat bow, ticket bow. Kana muri kungwa ndiri. If you get to heaven, write this down. You get to heaven and you don't find me there, you have gone to hell. That's not heaven. Yes, that was Prophet Makandiwa, Emmanuel Makandiwa. Charity, mapepa avo zvese sorted. Right, in Mazimba kudzikisira. Vari muZimbabwe tine mweya wekushora shepo. Anoenda kudenga kupi? Kudenga chi? Iwe. Regai munhu aende kudenga, at least pamwe anosvikonodzawo Mwari nhunha dzedu, matambudziko atiri kusangana nawo. Tine zvinhu zvakawanda zviri kutishungurudza muno muZimbabwe. Hatina mvura, hatina magetsi, hatina chino. Regai Papa vaende. At least Papa mukaenda musandikanganwo mosvika iko munotaura ndiri mufanha wangu comic pastor ari pasi. Yezvo ndinonyanyodawo Papa, ndinonyanyoda mota. Hayi ndanzwa nemakombi. But anyway, that was our nominee number 1. Nominee number 2 zvakanzi nana Gogo kana wanzwa rauya. Regai tivanzwe ana Gogo vachizvitaurira vega. That was ana Gogo vachiti zviri kuitika mutaundi chema. Ana Gogo kwete kumamisha. Harare CBD Julius Nyerere naAngwa unoona riripo rakati zete. Unoshaya kuti raitwa nani chokwadi ende zvikuti rwadza. Guys, ngatimboedzai kuchengeta guta redu rakachena. Lusaka is clean, Johannesburg is clean. Isusu tega Maputo yatinoshora is beautiful. Isusu tega here nevanhu veZimbabwe. Mpaka neHarare Gardens kamukotoka yakachafambike utofamba wakatsinzina wakabata mino. Asi zvimbuzi zvirimo. Aiwa musadaro wakoma. Right, tobva tati nominee number 3 munew deep sensation. Kakuvavira kanenge kakuswinyirira kari kungobata vanhu. Regai tivaone vakomana veZNA vachiti head and shoulders, knees and toes. Knees and toes, knees and toes, knees and toes. Yeah. Yes, that was the ZNA. Got ayoka. It's the head and shoulders, knees and toes. Ndio chete zvinongeta vakomana ndipo unozoona kuti sure zvinogona chiri chokwadi chinotaurwa nevanhu kuti vakomana vakapinda nekumhanya. Right, tobva tati who is our winner in this category, the new deep sensation? Who is the winner? The winner is none other than Papa Emmanuel Prophet Makandiwa. Yes, truly, if you go to heaven, Baba, when them knows all Mwari kuti vana venyu kuZimbabwe, zvanyanya shema, zvanyanya. Mayuth ashande baba, mageto youth
torarama nebrongo vavedemosasa monodzojajaiko. Right, that was the new deep sensation. Tobva tapinda mucategory number 2 yatinoti your political arena. Political arena ndichida kutenda my correspondent anondibatira nhau dzese dzinochitika imomomo Shuro chiba chimdara chacho. Please go follow Shuro on Facebook. He's just my correspondent, haasi wenyu, but follow him on Facebook. Right, zvikanzi our nominee number 1 mu political arena is none other than Jealous Mawarire. Shema dai kuri kuboxing ainzi arova munhu inonzi technical knockout, kana dai kuri kunzi kuboxing ari majeb ega nema-uppercut. Regai tinzwe Jealous Mawarire. I don't know if he's related to Ivan, but regai tingomunzwa. He is the president of Zimbabwe. Tangatanzwa nevekumalawi, tangatanzwa neumwe muZimbabwe wamama katipa ikoko. Asi zvino tavaona president wedu, asi ndi president wekuZimbabwe anonzi Emerson Mnangagwa. Mazambia tikati kochachi iko ndaiwe chiwenga. Munhu uyu wakamuwana kupi uyu? Mumwe ndopa akazonditi kweye chiwenga wacho ndewe muno here. Hanzi unonzi Constantino Gouveia. Ndikangoti Constantino Gouveia motoziva kuti ndakutoyambuka paMozambique. Saka tinganetswe nevanhu vanoblisha kumeso sevanhu vanotamba ndombolo. Yes, that was Jealous Mawarire zvikanzi. But joka akamboibata nawi yekuti why General Bay vachichuka. Like we all know kuti amai, she's a model. Regai timboona mufananidzo waamai. Right, so muri yacho imuri yekuti models mafuta akawanda. You know models vanofarira zvekupoda zvekuponza. Saka as a man, like women don't care really kuti mafuta azorwa ndeapi musiwo nhasi tinomboti iyi mangwana munombo mangwana kuponza. Saka your skin really doesn't give you a skin tone iri ingori 1. Then we go to the second nominee. Regai tisiyane nezve bleaching izvi azvichinje chinhu. Right, nominee number 2 in this category, your political arena, is none other than Themba Moliswa Buremusha. Zvikanzi Lumumba wafarisa wakanganwa ndini. Regai tingozviverengera the Twitter post. Kanzi ndini ndakatokwidza bhazi. Regai tione tweet. Right, that was the tweet from Themba Moliswa achiti wakanganwa mupana munhu akakutakura muJoburg wastranded. Ndini nyakutokutakura. Iyewo anga ambotaurawo Lumumba munongomuziva mukomana. He's always there vocal, man. He's too vocal. But regai timbonzwa Lumumba zvaakanga ambotaura. I don't know why Themba is panicking. I don't know. I feel like he's panicking because someone is saying the truth about him. I am not fighting Themba. I am saying a fact. It is a fact that he has kids he can't account for. It is a fact that he has wives he can't account for. It is a fact that he is a thief. Themba Moliswa is a thief. Mazvionera kuti mukomana ane pamuromo. Lumumba akasvika pakudza president chaiva imbovepo kuti ndarewo papo fuck off. Akamuudza kuti fuck off Bobo, fuck off. And haana zvakaitwa, akasiiwa chienda kwaenda. Right, then we also have got what you know, to me he's like a political prostitute. Anonzi Tavengwa Mukhuhlani. How can a person be to the devil and to be with God at the same time? I don't know who the devil is there and who God is, but I'm just saying, how can you be in 2 parties, 1 election, unoita MP? Regai timbona ma-campaign poster ake, tingozvionera. Shame nyika ino tiri pama-1 to 1. Tavengwa Mukhuhlani is our nominee number 2. And then the overall winner in this category, political arena, is none other than Jealous Mawarire. Akawanza shema akawanza anziva kuti wange munhu wekudhiara verumba. Abva andifungisa mazuva akofolo mide. Ndine changu chimufana chiripo chinonzi Disolo B. Ende munoona mavideo acho paYouTube. Unoona kuti chimufana chakableacha zvamasho. Chobleacha zvamasho. Jealous wakawanza. And please sakanganwe kuti munhu uri kuwanzira ndibhewe vamwe vanhu. Right, tobva tapinda pane yatinotiyo
female celeb of the month of April. Ndikuzoti mese mama kaimirira. Female celeb of the month of April. Pakaitika zvakawanda. Hanzi vafana vemageti vanoti muriwo. Nauombe inga ingoripo muriwo. Muriwo ndo wanga uchinyanya mumwedzi waApril. Tichatangania tinoti nominee number 1 is none other than Tapiwa. Right. Unfortunately, I'll tell you what. There are two things about Tapiwa. There is the first sex tape, which is now said to be not the original sex tape. And then there is the second sex tape, which is said to be the original sex tape. And another tape. So Tapiwa. Rega itingoona Tapiwa. That's Tapiwa for you, right? But chinhu chandonyanyondifadza pana Tapiwa, number one, akambonzi afa. Zikanza iwo Themba Mlisi watambomenshona he's going to deal with the guy Tsarari. Ndobva zvozonzaiwa haana kufa kwakuri kungotyisidzira mukomana. But ane one line raakataura rekuti Terence, I grew up with a single mom, single parent inini. Isitese takakukura nemasingle parent. Wakawanda wakakura nemasingle parent. Havana kumbobvira wakaita sex tape nekuti wakakura nesingle parent. Dzikamewe kana pasi. Right. And then nominee number 2, yatinotiyo female celeb of the month of April is none other than, she's an artist. She stays in Australia, if not UK. And she decided, no, my video has kuonekwa vanhu havasi kuhita 1 million views. Ndoita sei kuti rangu risvike pa 1 million views dzinongosvikwa nevamwe. Zvikanzirega tigadzire chiri semi-nude, semi-sex, semi-but bimbai zimuto. Rega tingoona a clip of what she did. That was Zimbai Zimuto. Andina basa nekwaanogara, but ndangoti regai tingoona kuti is it really necessary to go into a video like that? I don't know, but maybe kana dayangari beyond mazimbabwe dai tiri kufara, but wakangoti aiwa ngakwane ipapo. Then nominee number 3, right? And it's Eunice and the other 3. Regai tione Eunice and the other 3, but in action. Mune matuma vana kuti vanaende modzidza, motovatsvagira dzimba, vamwe motovabhadharira kutengesa mombe, vana vari kuUZ Kwani, vana vari mushishi kutsotswa. Kutori nemunhu akagarira kutsotsa vana vari kubigwa, vana venyu dziri kuvhurwa bhinzi kuno, dziri kuHeineken yese inonzi Heinz iri kudyiwa. Saka todiko vabereki todii vana vari kutsotswa kuno. Right, those are our nominees. But the winner in this category in our female celeb of the month of April is none other than Tapiwa. If the first video was here, aiwa Hashem. She went even kucancel kuwaters akasvika kwese neku Hashem akapinda sewage system dzese akapindira. Tapiwa sazvisungirirako kune vamwe vakatomboita masex tape before you vakawanda vatotoziya nemazita, totori nawo mazita avo, vari kutozviraramira, vamwe vakatororwa nemaforena. Saka unorwadziwa nei? Usazviuraye zvako. Right, tobva tapinda pane yatinotiyo male celeb of the month of April. Right, male celeb tinaye our nominee number 1, none other than Terence. The unfortunate part is ndine mufana anonge achishuta zvinhu izvi anonzi Terence. So pakangonzi Teri anetsa ndikati wakuda kupindawo pamacomic awards kuzoona mufananidzo wanika hasi wedu Terence watiri kutsvaga ndeuyu. Yes, that's the Terence we are looking for. Ndiye Teri Ndururani, ndiye Teri wekwatapiwa. Right, ndiye Teri wekutumirwa audio iyi naamai ava. Rega itinzwe. Hello, Terence. Mati. Ndachiti ndisisi vaTapiwa. I think you know Tapiwa.
but tanga kutarisa phone yake we realized kuti you are the main cause of what she did. Tapiwa committed suicide izvezvi kuNorton. She's normal, but isusu tazotarisa taona kuti you are the main cause. Mwari akukomborereni zvawaita. Tapiwa was young, whatever you were doing mangamuchita mese, but you decided to do whatever you did. Anga vakumutsura zvikanzi tikuziva kuti maita zvinhu zvine mwana iwe wakuzozvilikisa but mwana kunoko afa. But angasina hake kufa, aida kuti afamba saka haana kuzofa. Then we've got our nominee number 2. This year it was a battle of the dance. Kwakungori madance. Papa na Terence ka pazoita futi nominee number 2 is none other than Confidence. Koni the tortoise kampana mpana anoshuda zvake shem vese vari 4 rekaiti vaone vachiataka I'm going to make your life hell. Don't generate. All this time you make me look like shame. Anzi kana wakatipa edzi kana wakatipa takuzofunga edzi mvura yanaya zvatoendwa shame. Apana, but he stood his ground and takaona vanhu vachipembera vachifara kuti haro vasikana, but it's not right. Any violence is not good, whether it's female based, gender based, whatever. Tirungoti kurovana hakuna kungonaka. Nyaya dzese dzinogona kutauriranwa. Kwemi maizotsotswa muri vatatu muri vana kudaro zvazvafamba sei. Right, tobva tati our nominee number 3 in this category muzukuru wapresident. Kuri kucomedy vanoti wabhomba. Kubhomba kutaura majoke asingasekese zvichidependa neaudience yauri kutaura. Our nominee number 3 is none other than Leo Mugabe. Rega timbonzwa zvaiudza Kule was not even amused. Rega tingonzwa. Kwetu wapunga. Ausisi baba wena yeye ni maji. Asisipo, asisizima chebe. Yes, I've been zima chebe. And the tabis nine. But now I don't is it's international. So seguro. But that was a good joke, man. But wrong audience. Wakaitira vanhu vasiri oliyo. Mudara zvongorwadza kubviswa panzvimbo pauri kunombora pauri kudya uchi nemukaka wonzi haupo. Right, tobva tapinda isusu pana wekategori iyoyi ye-male celeb of the month. Pakaita makakatanwa ati aiwa ipai koni vati ipai teri vati ipai koni vati ipai teri tikati aiwa ka zvamunoda imimi ndo zvatinoita. The winner in this category is none other than Confidence. Koni akafamba nacho kwanowarova vana 3 vane ukama kwasara name yacho shem unotoendera aname yacho unotovasvikira shem. But anyway turungoti Koni walks away with the male celeb of the month of April. Right, rounding it up, ndichida kutenda vanga vakandipfekedza mwedzi uno waApril veZanox Zanox men vanowanika paRiga House apo padhuze nepaHerald. Unongodzika uri muna George Silundika ungoti usati wasvika pamberi apo pana first unocheka to your right uona shop yakanyorwa neyellow kuti Zanox. Aiwa ndoda kuvatenda pamwe chete nevanenge vachindibatira mishina veTandra Media Pro. Tiri kuti uyai tishute michato, uyai tishute mabirthday, uyai tiite mafotoshoot. Tiri kurova mafotoshoot emhando. Follow us on Facebook as well as Tandra Media Pro. Ndoda kungovatenda nebasa guru ravanoita rekuburitsa monthly comic awards mwaka nemwaka. Vanoramba vachingokupai macomic awards vachitsigira mufundisi wenyu. Right, tobva tapinda pane yatinotiyo overall winner of the month of April Comic Awards. Nominee number 1 is none other than Tapiwa. Yes, Tapiwa. Aiwa, she went to the extremes. Aiwa, akadzika nayo, akadzika nerelwe, akadzika nayo, akapinda masweja, akapinda nayo.
Tapiwa is our nominee number 1. Nominee number 2 is none other than Connie. Confidence. Mfana pa use it. But I don't see engineering here. Because I mean the way he structures his things. Yeah? He's just gifted. And then nominee number 3 is Eunice. Yes, she's also in the category. Tinongoti Eunice and the other 3. But the overall winner, Wemwaka Uno, Tichisiata Varisa, is none other than Tapiwa. Till we meet again in the month of May, our Comic Pastor is out. Remember to follow the Comic Pastor on our YouTube and as well as on our Facebook. Trukuti, ngazvinakidze, tumirai ma sex tape, tumirai ma nudes. Bye.